Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nosere mumwedzi uno wakubvumbi pari kuverengewa makore akati wandei kubva papfuriwa nopfuti Lucky Dube aimba musambo rege muno muSouth Africa. Mweya wache urambe wakazorora murugare. Ipapa toringa munhau dzanyasi wakomana Temba muriswa ari kuita kunge kakutu kasununguwa mhanduwe kuti kaende kovhiringidza mai kutera kupopota kureketa masoko akawanda pamusoro pachiwenga agopa mureketo wache kumaroma achitaura nezvamambo Hezekia. Mai unobva waita kuona kuti soko rakasvika idi tikaiti rambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinosvikepi. Apawo mukuru wemakombe muHarare agonza aendesiwa kudare ipapa nonyaya yekuti kwaya agoprinda mapepa anga achifanira kuzoseenzesiwa kupa vanhu MDC. aizvo kochinga zvakaita kunyangara chaizvo. Tikaiti rambe zvedu tichiringa kuona kwaya ari kunziwo ngori kuda kukonzeresa kuti nyika itadze kudipfama. Pakaita kuoma chaiko. Tikaitione kuti zvinoperera kupi izvozvo. Goka MP woCCC wobudiriro Susan Matsunga aiwa atsunga idi wikinere akabva amuti iwe motika yako iyo Fortuna ibodzi pokare nezvuru 50 zvomari kuAmerika. Iwe uko inonhamo. Tikaiti rambe zvedu takaringa kuona kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi izvo zvinoperera papi. Kwaye anonzi Togara Fambi anga ambori mumwe assistant inspector kuzeta raP agonza asungiwa nyaya yokudenha vanhu padandemutande pokare nokureketa zvinhu zvamatongerwo enyika zvinokona kuvhiringa vakuru vehurumende. Kana wakubatana wega kudari rikaiti rambe tichiringa hedu mhanduwe kuti zviri kuperera kupi ipapa. Kambani yoInvictus yagoti iyo kwai takuona kuboya mamiliyoni 10 mumari yekuAmerika kuti tiende pokare koita mumwe mugodhi wekuti tinatse kuona kuti oiri kana mweya watinawo pasipa wakawanda sei. Tikaiti goramba takaringa kuona kuti zvinenge zvina nokupi chaiko tinenge tichinyepana. Mapurisa ozeta raP agoti atora zvifukuravhu mhanduwe maeskavheta pachirungu anosvika 12 pavangu vari kutora vanhu nokutorera vanhu vari kuita basa rokuunga goridhe zvisiri pamutemo paimo muhwizi homutare. Wakomana dai wakazosvikawo nokwedu kumakahaku munondoziva mhanduwe makorokoza zvaanenge ari kuita kuti zvakaita kunyanya. Rikaiti rambe tichiringa kuona kuzvinoperera ipapa. Kwainayo mapurisa 3 ngwara hwendo huno tikuda kuti tiende toite zvokunyatsotsvaka vanhu vari kuita zvokuba ng'ombe wachizotengesa nyama zvakadando. Tikaiti kuona mhanduwe kuti zvinoperera kupi nokuti paakanyangaritsa ido wakawabata wanenge waita tuzvinhu. Apa kuno vana vairi vari kunzi wapfira mumba zvokutotsva kuita madota chaizvo wakomana nonyaya yokuti mumba maomo manga muchengeterwa mafuta iwo anopfuta peturu nodhiziri pakanyangaritsa ipapo. Wakomana mweya yevana vanga vaizorore murugare zvaitika kumukumbura. Wakomana pakanyangara chaiko. Apa kwai kuna madzibaba anonzi Oswald Kadatoma ari kunzi apinziwa kudare nonyaya yokuvhara vanhu mari inosvika zviuru 12 kwai agotowanyepa kuti muda kupfa kundodari monzi muda kupfa eokamu muchinyanya kutetekera zvese. Tikaitione zvedu kuti zvinopera sei. Apa mukuru wecheche yoAFM ari mufundisi kumasvingoku kwai anonzi Chirashanye pakanyangara agonza kutsvakiwa nemapurisa
nokuti ari bekuenda kudare paanga achifanira kuti aende pacho. Tikaiti kuramba takaringa kuona kuti zvinoperera kupi chaiko, tinenge tichinyepana. Apa ipapa hurumende kwaiya gonzi ichabhadhara mamiliyoni omari ekuAmerica 76 million US dollars pachirungu kuvanhu vari dzihovhu rokuMount Hamden kuda kuvakiwa guta itsva. Tikaitiwo nemhandiwe kuti zvinosvika ipizvo, tinoramba takandoringa. Ipapa pokare tawanda masvanise dadisa agotonzi ipapa anokona kuisiwa muchikwata chopasi rese chaicho chovakomana vari kutamba zvouseza. Tikaitiwo kuti zvinoperera papi. Anga ari kutungamira chikwata chokiriketi Mary Ann Musonda ati aiwa ndazvizonda izvi ndichazvidaba zvokutamba kiriketi zvizvi, rikaenderekere ndiende kozorora kuumba. Tikati aiwa makorokoto makakona kutambira chikwata chonyika. Tikaringadzirikitika pasi rese kureketa kunogurukota romuSouth Africa noringanozvo muchine yechidande mutande raseenzesa AI mhandiwe kunyora gwaro rinochekuita nokutsimbiriwa kana nokubatiwa koAI. Idi zvakaita kuoma chaiko. DA yatandawo manji kuita so ANC kureketa kuno wabiyawo wakagopa kambani yakatovhuriwa mhandiwe mapepa atoendesiwa kare kumabasa rokuti wakone kunhadzira mabhuku akawanditsa. Idi heno kuti wari kufungei. Tikaiti kuramba zvedu takaringa kuona kwazvinenge zvichiperera kuti ndokupi. Mumwe mupepeti mukuru weSunday Times ari pakanyangara kureketa nokutiwo SIU vari kuti kambani yache kwai yagopuwa mari dzanga dziri kubiwa kuroto. Rererere, tikaiti zvione kuti zvinofamba sei. Apa hurumende yeZambia yagonzi yaendesa imwe tsamba kudare ichikumbira kuti wachinje zvimwe zvinhu panhau yavo vari kunetsana nomhuri yaEdgar Lungu. Pakanyangaritsa. Tikaitione kuti zvinoperera kupi. Mhuri yaLungu iri kuwadziwa fani nokutoti kunyanya apa kwai wakatozoenda komuvhuya kuti waone kuti akapfa nei. Panonyaya wamwe wagototi pana zvayakatoriwa ipapo, waida moyo wache kana kuti chii heno. Tikaiti kuramba tichiringa kuona kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Apa kwai Canada iri kunzi iyo inokona kunge yaboya kamushonga kokurapa vanhu zvachose chirwere shuramatongo HIV. Tikaitiwo nemhandiwe iyo HIV yacho kuMozambique. Ipapa vari kuti taboya jekiseni riya rekuti vanhu muende kofa daya muchipfa henyu. Kwai unobayiwa kabodzi kairi pagore asi unobva wagara uri bekubatira imi. Rekaimuone zvakati akaimbawo nekuti poison yadiriwa mukaomo pariba anorarama ipapa. Rekaimuone. Mambo Charles nomudzimai wache Camilla wakamira izvezvi varipo vari kutamba mutambo unonakidzawo kudya. Mutambo uri kuitiwa kuWashington DC. Tikaiti kuona kuti zvii zvichaburika ikweyo. Apa kambani yondege yoTurkey yagoti nyika 10 dzomuAfrica, nzvimbo 10 dzomuAfrica dzainge richienda ichada bakienda kureketa unobva watoona kuti murombo muroi nokutoti pakanyangara Africa basi ndo inenge ichindoitisiwa zvese izvozvi chindodzimiwa nokudididi zvakaita kuoma. UAE yati ichada zvokupinda munyika dzoOPEC. Kwai muri kunyanya kuvhiringa zvinhu, taakuda kuti tizvimire tega tikone kutumira watinenge tatumira oiri kana kurambidza watinenge tarambidza kana kuita madiriro atinoita ekudira madiriro chaiwo kana kuita ekunyenyeredza zvese kwai zvinenge zvaakwatiri tega. Tikaitiwo nemhandiwe kuti zvinoperera kupizvo nokuti aiwa kwanyasi tagumira pano ndini menyu mhandiwe onhau.